Right, zviri sema traders. Video rinori continuation ye video ratakabva kuita kudzidzisana kudraw ma support and resistance handitika. Saka kune vasati variona video iroro vasinganzwisise kuti ma support and resistance anodrawwa sei uye anoshanda sei handiti ngatiende pa video iroro toita sei tonoriona. Kune vanyowani vari kutanga kusangana ne this channel tinoti welcome, kune vagara varipo tinoti welcome back handitika. Saka nhasi tikudzidzisana kuti tinowana sei ma entry pa ma support and resistance handitika. Right, chinoitika necheunodai. Chekutanga tinofanirwa kugona ita sei kudraw ma support and resistance edu, number 1. Number 2, tataura tikati ma support and resistance kunyanya bigger time frame ane bigger power handiti pakuchinja direction yema markets handiti. Usually anonyanya respectwa zvakanyanyisa kupfura ma time frame madiki. Number 3, takabva tati ma support and resistance kana achigadzirwa ma time frame mahombe anotorawo time hombe, uyezve kana takuzouya kunoku kuma entries kwatiri kutaura kunoku anenge ane ma rewards mahombe kana kuti ma lossiwo futi mahombewo, but ukagona kunyasomananganisa handitika unoona ma rewards akati kurei handiti. Saka apa pa ma support and resistance aya tandakaita sei tandaka madraw zvedu kudhara handitika. Right, ndo atakungokontinua nawo. Right, zvinoitika ndizvo so market ikasvika musupport kana kuti muresistance zone handiti, chinhu chekutanga chatofanirwa kuita ndechekuti tiri kufanirwa kutsvaga entry redu zvakangwara handitika. Saka kana tichitsvaga entry tine zvinhu zvatofanirwa kutarisa muzoni medu. Number 1, tofanirwa kutarisa ma patterns anenge akugadzirwa muzoni medu. Number 2, tofanirwa kutarisa ma candlestick patterns. Number 3, trend redu ndo rinotighaidha futi handitika. Right, for example tichishandisa zone redu iri ranga riri resistance handitika. Mukada kunotisa market yedu payakaresista pekutanga panapa handiti, apa yakagadzira pattern ishi engulfing pattern, but tikada kupinda mu time frame diki handitika tinoona kuti pakagadzirwa chinenge head and shoulder, pakuti iri shoulder head shoulder handitika. Head ishi yakagadzirwa muzone but shoulder iri rakagadzirwa tabuda muzone but takanoita retest muzone handiti, ndo panowanika ma entry. But tikada kupinda futi mu time frame diki pa area panapa tinoona kuti pakagadzirwa double top handiti. Saka tinoona kuti leg rekutanga, second leg tichinonobuda neengulfing iyi panenge pane entry rekutanga. Stop loss kuti iwe safe tinoisa kumhiri uko handitika. Then take profit yedu tinotargeta support zone handiti. Then market payakaretesta ichinogadzira futi ishi confirmation ishi yema candlestick aya rege tinyasomazume munyasomaona aya ma candlesticks aya kune vakaona introduction to candlestick munokwanisa kutiudza kuti anonzi machii ma candlesticks iwaya handitika. Unobva wapinda ma entry, saka tinoita 1 entry 2 3 ma stop loss edu ari kwakanaka, take profit yedu support, market payakanosvika tabva tabuda ne profit yedu. This is 1 hour time frame, which means kuti togona takaita ma hours 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 tongoti day rese takaholda ma positions edu oita mari handitika. Next mu support munomu handitika market muriona takanotigadzirira double bottom handiti, but yagadzira double bottom isu tikukonfirma nema candlestick pattern kuti tiwane entry handitika. Yagadzira double bottom, entry redu riri apa panonogadzirwa ishi morning star pattern handitika. Candlestick richingonovhara panapa tobva tapinda kuti tive safe. Stop loss edu tinoisa kumhiri kwesupport and resistance, but kana tiri kushandisa support and resistance re small time frame rinenge riri diki handitika. Saka chimeans kuti stop loss edu yange risamwe uko, take profit yedu ku resistance zone handiti. Market muriona zvakanoita yakanopinda mu resistance zone medu
ndobva yatanga kugadzira pattern yakatanga kugadzira handitika isusu taita mari handiti kana tandapinda right. Market yadaro yakanoita seyabuda handiti yaita seyabuda ndobva yaita retest ndobva yatanga yakuenda handitika ndobva yadzika ndobva yadzoka. Sometimes atidunyeperana matrades haasi ese acharana chi 100% handiti mamwe achonawo tinomborowa stop loss. Saka seipapapa aniona kana wanga usina kunotisa bigger time frame kuti trend redu riri kuenda kupi, pamwe trend raitoratidza kuti sewa nditi vanonyepedzera buy kuitira kuti vanhu vaise mastop loss avo varohwe mari handitika zviriko tinowina pamwe tinoluza pamwe. But at the same time tine pattern yakagadzirwa chi apa muzoni medu handiti adzoka kunoko muzoni abva tanga kugadzira ishi inenge chi rising wedge handitika regai tidrowe muite sei muione. Right. Aka ka flag kaigadzirwa handiti flag takati continuation yetrend redu nderipi iri handiti saka distance yafamba kubva patangwa trend kusvika apa ndo distance yatinosela handitika but tobva tatsvaga entry redu handitika tichaita video racha explaina kuti maflag munomatrader sei. Saka garai makadzwanya chi notification bell handiti market yedu bva yadzika handitika ndobva yadzoka. Saka kana tapinda kunoku stop loss yedu takaisa kuseri uku handiti painodzoka tinotombopinda muloss zviriko handiti. But tikada kutarisa futi panapa tine ka pattern kakagadzirwa muzoni medu meresistant handiti shoulder head shoulder market bva yabuda muzoni handitika pamwe maentry edu ari panapa handiti stop loss yedu iri kuseri uku takutanga kudzoka muprofit bvaro aretest ndobva azodzika adzika achienda kupi kuzoni kwedu kuno kwesupport taita chi tumarimari handitika then abva anobreka panapa takati support yakabrekwa ichatena kuva chi resistance handiti. Saka support tikaibreka market painodzoka muzoni medu takutsvaga selling opportunity takutanga kusela musika handiti market yedu yakanodzoka panapa apa tokonfirma nema candlestick pattern handitika kana kwauya ma candlestick pattern ausina kunzwisisawo kana chichi atipinde handitika kana tiri kupinda tinopinda tichiprotect our capital nestop loss handiti tabva tatargeta next support zone tapinda musupport zone medu memwe taita yatikaita handitika taita yatikaita tukutadza kubuda tiriita yatirikuita handiti tutadza kubuda nekuti bigger time frame trend kutaura kuti takatarisa pasi anomuona nezvimwe zvaticha explain. On the same time market iri kutipa maclues kuti ndichafamba ndakadai anomuona tamboti pattern iyi onaika da kuti muone something muriona zvaitika apa market yaita sei yadzika handitika monyatsona zvaitika apa tagadzira flag tobva tasela tadzoka kuretest tobva tazonyatsosela handiti onai zvaitika panapa tiri muzoni medu memwe tagadzira flag tasela handiti tabva taita retest tabva taita sei ani maona muriona zvikuitika market iri kuripita zvinhu handiti. Saka patinge chidzidza panapa tichidzidzisana aushayi one chinhu chako chajairira kuti ini ndada kungotsvaga chinhu chakadai so mumarket handitika right handemberi nekudzidza panapa entry redu rakanaka tabuda muresistant handiti apa engulfing ishi handiti market breaker structure tine head and shoulder pattern yagadzirwa panapa tine shoulder rinori head shoulder rinori tabva tadzika handiti tokuenda kupi kunotsvaga chii support handitika right. Support yedu ishi yanga iri support yemubigger time frame wonaka patikanoya pasupport handiti tasaone pattern yakagadzirwa ishi inverse head and shoulder tine shoulder head shoulder
market yedu yatasa kupi previous resistant, taenda mukamaina resistant kana kanditi tambutry dawo resistor tabreak anditi kana pai patataura kuti ma resistant mahombe im time frame hombe ane power ndiwo aya atiri kushandisa anditi akakamaina tomukatikati utu tongotsvaga kuti chingwavha patabreaka takatesta tasupporta tauenda kuresistant anditi tabva tanotry kuresistor tabva tabreaka takananga kuresistant kunoku anditi muri kuona metsi dzachona right. Kuresistant kwedu chichaitika apa tine pattern yatakanogadzirirwa anditi ishi tatikana tichitrader mastop loss edu tinomaisa kumhiri kwasamora. Kumhiri kunoku kunotichengetedza pakuti tine mamove aya anodzoka aya inonzi retest anditi tine vanotrader breakouts and retest. Tine video ratichaita tichiexplain about breakouts and retest. Imwe strategy yo inotoshandiswa navanhu kutrader anditika saka tikaita video pamwe uchanakirwa nayo ukatozozvitryawo ukatozoona zvichikufambira. Tadzoka muzoni medu kuretest kuno ona ika pattern yakagadzirwa panapa shoulder head shoulder head and shoulder kaishi takati head and shoulder painogadzirwa rotaridza kuti market yakuita sei yakuchinja direction. Apa tiri mu resistance zone, confidence dzedu dzinobva dzawedzera kuti hazvishuwa ndikuita sei ndikunanganisa anditika right. Totsvaga entry yedu stop loss iri kumhiri, take profit yedu previous support anoona support yedu yakanodya panapa animuona ndo mafambira kuita sei ari kuita market anditika hazvina kumbonyanya kuva complicated sematauriro azvinenge zvichiitwa anditi maridzo nguva inogona kuzotadza kuitika zvayo but unonyatsanoti zvinhu hazvisi complicated animuona kwese tichingoenda ndo medzi kuita sei dzikuitika animuona head and shoulder pattern ishi shoulder head shoulder ishi shoulder head shoulder todzika noona double bottom yatikaita kuma chart patterns tikuenda kuresistance todzoka musupport munomu apa pakaitika triple bottom tine 1 tine 2 tine 3 panapa tadzokera kuresistance kwedu kakanoitikeiko kwakanogadzirwa kanenge ka head and shoulder futi anoona tine kashoulder panapa kahead panapa nekamwe kashoulder panapa tabva taenda kupi tadzoka musupport andiri muona kuti zvinhu zviri kuramba zvichita sei zvikuita sort of like kurepeat animuona metsi kana ukaona futi video reintroduction to candlestick pattern kuningirika to trend lines ishi tadrowa trend redu panapa iri ipattern ipi yataona apa takaiita kuningirika kuintroduction to chart patterns rising wedge iri rising wedge yedu kudzoka muresistance. Takati rising wedge painoitika inotiratidza kuti market ichaita sei ichasela animuona right. Market yedu yakasela idzoka kusupport animuona midzi dzikuitika ka ane mapabata saka zvachaita nezvaunodewo so iwewo manje munguva yaunenge uri free unovhura chart rako anditi wodrowa masupport and resistance ako anditi wotanga kuanalyza kuti market pairi kusvika muzoni rangu iri kugadzirei isati yatena. Kana une bhuku rako uchinyora anditika kuti inini ndakaona A B C ndopinda stop loss yangu ndoisa pakadai anditi take profit yangu ndoisa pakadai izvozvo ndioningwa kugadzira wega. Iyi video tiri kushandisa for educational purposes anditika hatisi kuti zvatataura pavidhio panapa ukaona zvakuitika papeya raunenge wadzidzira iwewe raunenge uchitrader iwewe ndizvo zvichaitika zvinozosiyana mumbichana nekusiyana kwemapeya but zvinenge zvinyika kufanana anditika saka iwewo unonozonogadzirisa mashandiro ezvinhu according to zvauri kushandisa zvachona anditi pari kubatika dare rachona right. I think kuti zvanhasi video iri rabo anditika kana video ino rakubatsira udzanyo subscribe button anditika kana ungosoro kugadzira account link rimo mu description kana ungosoro pinda mu Telegram channel link rimo futi mu description makasangana nesu pa TikTok udzanyo follow button pa Facebook tiripo futi mudzanya follow button kune unoda kutaura nesu direct
namba dziripo, makaenda pa bio pechannel namba dziripo, motaura nesu handitika toona kuti tingabatsirane sei.